doctrine ramakandiwa remagrandfather. Magaya ndiye angozonetsa zvake because Magaya haana doctrine. Anongoti right now munhu akadaro anonetsa manje kuti umuti defender doctrine anoti handina kwene ndakabuda pachiro hapana shoko pano prophecy healing and deliverance ko shoko akati ameno shoko handinei naro. Saka ndofunga tinozomupa mukana wokuti ataure taakupedza tongomubvunza kuti iwo wakazotaukura nhamo dzevanhu kuIsraeri wadziisa mumasechewo maviri kwakuti ndiri kutakura nhamo dzenyu hauna kuinzwa here Isaiah 53 ndo inokubata Magaya kuti hauna kumbotakura nhamo dzevanhu uri mbavha iwewe wakanga wangofunga kutora mari dzavanhu nauye kutakura nhamo dzevanhu ihobvu inoda munhu mutsvene kuti azviite iwe hauna simba rekutakura nhamo dzevanhu. 53 verse 1 dzaIsaiah. Ndianiko akatenda zvatakaparidzirwa? Ndianiko akatenda zvatakaparidzirwa? Ko ruoko rwaShe rwakaratidzwa kunani? Ruoko rwaShe rwakaratidzwa kunani? Nekuti akamuka pamberi pake sebukira nyoro panzvimbo yakaoma. Nokuti wakamera pamberi pake sebukira nyoro somudzi unobuda pavhu rakaoma. Haane chimiro kana umambo. Kana tichimuona hakuna kunaka kuti timude. Tiwerewe iri wapo chinzi hakuna kunaka kuti tikude. Wakazvidzwa. Akazvidzwa ndiMagaya here vadikani? Ndokurashwa navanhu. Akarashwa navanhu ndiMagaya here vadikani? Munhu wokurwadziwa. Akarwadziwa ndiMagaya here? Wakaziva urwere. Akaziva urwere ndiMagaya here? So munhu unovanzirwa navanhu vake zviso zvavo. Wakazvidzwa. Wakazvidzwa. Nesu hatina kumukudza. Tikatakarohwa naMwari. Zvirokwazvo wakatakura matenda edu. Aha. Nokusimudza kurwadziwa kwedu. Akatakura matenda edu nekusimudza. Ipapo ndo patinoda kuti apindure maJehovha nekuti pakusimudza apa ndo pane nyaya nekusimudza kudezo kwakubereka kumzana. Zvikazi ndakuenda kuIsraeri ukuenda nezvikazi nematenda enyu marwadzi enyu ari mumubhegoro. Enda paFacebook unaona mapikicha acho dzakatakura 20 nhasi tiri kufara kuti pana mamwe maviri akatakurwa so zvikazi matenda enyu ukuenda nawo kuIsraeri. Atonga nemarikesi. Saka uri kuona nhau yakaitwa naMagaya. Magaya akati tikutakura matenda enyu. Iwe pamwe wakatonyorawo matambudziko ako akapidzwa musechewo. Ndopaya patinoti Magaya igava iwe ubva kuti musadaro munhu waMwari tinoda kukuratidza kuti igava sei. Verenga imi pamashure zvishoma vamwe vanga vasati vasvika. Ndianiko akatenda zvatakaparidzirwa? Zvikazi naIsaiah ndiani akatenda zvatakaparidzirwa? Ruoko rwaIshe rwakaratidzwa kunani? Ruoko rwaMwari ndiani akaruratidzwa? Nokuti wakamera pamberi pake sebukira nyoro. Apa hapana zita saka ndofunga wotangangozvipfekedzera ipapo. Zvikanzi wakamera pamberi pake sebukira nyoro. Yes. Somudzi unobuda pavhu rakaoma. Semudzi unobuda paivhu rakaoma. Haana chimiro kana umambo. Muchinda wacho haana chimiro kana umambo. Kana tichimuona kumutarisa sowanonetsa. Hakuna kunaka kuti timude. Hapana kunaka paari kuti tigomuda. Wakazvidzwa. Zvikanzi akazvidzwa. Nokurashwa navanhu. Akaraswa navanhu. Munhu wokurwadziwa. Munhu wekurwadziwa. Wakaziva urwere. Zvikanzi wakaziva urwere. So munhu unovanzirwa navanhu vake zviso zvavo. Isu tikatakarohwa naMwari. Wakazvidzwa. Wakazvidzwa. Nesu hatina kumukudza. Isu hatina kumukudza. Zvirokwazvo wakatakura matenda edu. Wakatakura matenda edu. Nokusimudza kurwadziwa kwedu. Ndokubva aita zvekusimudza so. Akati nhamo dzevanhu ndodzitakura ndodzisenga. Asi isu takati wakatambudzwa. Isu takati akatambudzwa. Wakarobwa naMwari nokumanikidzwa. Zvikanzi Mwari ndiye atakati akamurova nekumanikidzwa naye. Asi wakakuvadzwa nokuda kwokudarika kwedu. Zvikanzi akakuvadzwa nekuda kwekutadza kwedu. Wakarwadziwa nokuda kwezvakaipa zvedu. Wakarwadziwa nekuda kwezvakaipa zvedu. Kurobwa kwakativigira rugare. Kurohwa kwake ndo kwakatigira rugare. Saka apa woti anobva atadza kukwana. Haana kurohwa kusvikaudzira vanhu rugare. Iye ndiye akatochaya vanhu mari.
Yes. Kurobwa kwakativigira rugare kwakanga kuri pamusoro pake. Takaponeswa namavanga ake. Takaponeswa nemavanga ake. Nayo. Isu tose takanga takarashika samakwai. Takatsauka mumwe nomumwe panzira yake. Takatsauka mumwe nomumwe panzira yake. Asi Ishe wakaisa pamusoro pake kuipa kwedu tose. Ishe akaisa pamusoro pake kuipa kwedu tose. Wakamanikidzwa. Kunyange zvakadaro wakazvininipisa. Akasashamisa muromo wake. Haana kuvhura muromo wake. Segwayana rinoiswa kunobayirwa. Segwai rinoenda kunobayiwa. Uye segwai risingachemi. Segwai risingachemi. Pamberi pevaveuruvaro. Pamberi peanoveura. Saizvozvo haana kushamisa muromo wake. Haana kuvhura muromo. Wakabviswa pakumanikidzwa unokutongwa. Kana vari vezero rake vakamuseka. Ndianiko pakati pavo wakarangarira kuti wakagurwa akabvisa panyika yavapenyu? Yes. Wakarobwa nokuda kwokudarika kwavanhu vangu. Akarohwa nekuda kwokudarika kwavanhu vangu. Vakamupa gwiro bwake pamwe chete navakaipa. Mazvita. Saka nhau yekutakura nhamo dzevanhu ndiyo yatei tichiti kuna Wota uri mbavha. Vhesi inotiudza kuti pane muchinda akatakura nhamo dzevanhu. Tikatarisa vhesi iyo iwaupinde kuti handindairehwa naIsaya toti aiwa Wota hauna kuzosvika pane imwe vhesi 8:28 dzamabasa. Iyoyo ndo inozotaura manje kuti airehwa naIsaya kuti akarohwa. Ndiani acharudzira rudzi rwake nekuti kutonga kwake kwakabviswa panyika. Wakarwadziwa nekuda kwedu, wakatakura matambudziko edu. Airehwa naIsaya ndiani? Kune mumwe murume ainge ari muyunaki aigara Ethiopia, ari minista wefinance weEthiopia, akanga ajoina Judaism. Saka aiti sabata rega rega aikwira achibva Ethiopia achienda Jerusalema kunobata sabata. Rimwe zuva Mwari aona nzara yake pamusoro paMwari, asi iri nzara yekushingairira mukusaziva. Akamutsa mumwe murume, ngatinzwei. Zvino vakati vapupura kwazvo nekutaura shoko raShe, vakadzokerazve Jerusalema, vachiparidza ivhangeri mumisha mizhinji yevaSamaria. Zvino mutumwa waShe akataura naFilipo akati, Filipo anga ari mudhikoni. Simuka. Wakanga ari mudhikoni ndokubva azoitwa muvhangeri. Ndiye mumwe vanomwe vakasarudzwa pamabasa 6 vachinzi vabatsire mabasa rekushumira vari varanda vekereke. Pakapa mukabodzwa pamusoro penhau dzemapoto. Saka Filipo azonga akuvhangera akanga aparidzira Samaria rikatendeuka. Ndobva Petro naJohani vakwira vachibva Jerusalema ndokuya kuzogamuchidza vakanga vatenda paSamaria mweya mutsvene. Papera kudaro ndo panonzi zvino ngirozi yakataura naFilipi yakati kudii. Zvino mutumwa waShe akataura naFilipo akati, simuka uende zasi kunzira inobva Jerusalema. Iyo nzira irenje akarinzira kuGaza ichiburukira Gaza, iyo nyika irenje. Akasimuka akaenda. Filipi ndokubva asimuka ndokuenda. Zvino kwanga kuno murume weEthiopia, muranda mukuru kwazvo waKandase, mambokadzi weEthiopia, anga ari minister waKandasa, queen of Ethiopia, waichengeta pfuma yake yose. Wakanga auya Jerusalema kuzonamata. Akudzokera zvake kuEthiopia. Wakanga achidzoka agere mungoro yake. Anga ari mumotaketi yake achirava muprofita Isaya. Ndokubva zvangoitikawo kuti anga ari pa53 patatiriwo isusu. Mweya akati kuna Filipo. Ndobva mweya ati kuna Filipi, swedera urambire pangoro iyo. Enda padhuze nemotikari shamwari. Filipo akamhanyirako. Ndobva Filipo amhanya munyasi meMercedes Benz yaminister waKandasi. Akamunzwa achirava muprofita Isaya akati, anoratidza kuti aiverenga achideedzera because kana uri kunze kwemotikari katwe ngoro haugone kunzwa zviri kuverengwa nemunhu kana akanyarara. Dzaideedzera dzichiverenga zvikanzi akamunzwa achirava Isaya. Yes. Unonzwisa zvaunorava here? Zvikanzi naFilipi minister mumotikari umo, muri kunzwisisa here zvamuri kuverenga? Iye akati, ndingagona seiko kana mumwe asingadudziri? Zvikanzi ndingagonzwisisa sei kana pasina anodudzira? Akakumbira zvikuru kuna Filipi kuti akwire. Zvikanzi iwe unenge unodudzira weiwe, agare naye kwira ududzire pandiri kuverenga.
zinopaka ngachirava parugwaro paiti kudiko pairaviwa nemuranda wakandasi wakaiswa pakubayiwa segwai anarinyerere pamberi pavaveuri varo saizvozvo haana kushamisa muromo wake pakuzvidzwa kwake kutonga kwake kwakabviswa ndianiko ucharondedzera rudzi rwake tawirirana handiti kuti panhau yekutakurwa kwematenda nematambudziko ndobaiverengwawo nemuranda wakandasa nokuti toda kuona kuti Magaya ane simba here rekutakura nhamo dzevanhu vemuHarare. Saka muranda akabvunza kuti nokuti upenyu hwake hunobviswa panyika. Muranda akapindura Filipi akati, ndinokumbira kwauri undiudze kuti muprofita unoreva aniko wechidaro. Ipapo Filipi akashamisa muromo wake akatanga pane pasiwa nereshona. Imwe version inoti muranda akati, iwe Filipi wataura zvekududzira, ndiudze kuti Isaiah paakanyora chapter 53 aireva ani. Obva abvunza kuti aizvireva amene here kana kuti aitaura mumwe munhu. Filipi ndobva anonzi akashama muromo wake akati kudi. Muranda akapindura Filipi akati, ndinokumbira kwauri undiudze kuti muprofita unoreva aniko achidaro unozvireva iye amene kana mumwe. Ipapo Filipi akashamisa muromo wake akatanga parugwaro urwu akamuparidzira Jesu. Umberera Jesu maoko. Akamuparidzira Jesu. Saka akatakura matende evanhu ndiya Jesu. Kwakuti asvika kuIsraeri ndaneta waneta nezvikanzi nhamo ndodzandakatakura nhamo dzevanhu vese kuHarare ndauya nadzo kuno kuIsraeri. Sacrilege, chinyangadzo ichocho. Saka isu tiri kuti pachinzvimbo chekuti tirambe chikuti Magaya akarasika, iwe chiti paMwari right wadi kumudeedza. Because when tikati defender Magaya achitakura magebheki izvezvi tikakupa mic hauna chekutaura nekuti hauna kana vhesi yaunoziva. Iwe chaunoziva ndechekuti I receive. Saka I receive haisi mubhaibheri manje. Saka hatingaishandise tichida magwaro kuti avhurwe. Haleluya. Saka ndichaparidza zvangu asi ndiri kukukumbirai kuti mukoke vafundisi venyu. Muri Mwari kuti ngatite musangano towirirana kuti tichaita dare iri rini, tichariita sei, togadzira mamodalities edare. Totsvaga kuti ndiani anenge achizoita enka achiti wembonyarara rega uya ambotaura kuti vamwe havagone kunyarara vakajaira kungotaura kurura kumachechi kwavo hakuna vanovati zvakwana. Saka musiwo pane pachida anoti zvakwana ikaiti mbopa vamwe mukana wekuita sei wekutaura. Tochibvunza kuti life haven safe house makazvitanga sei? 1-on-1 yamaakubhadharwa iyi makaiwana kupi? Munhu waMwari anobhadharwa kuti aonekwe ihure here. Ndahure chete ndo rinonzi unoda mari tionane. Isu patei takadai manje tichivhurisa chii zvedu tobva tativhurai 10:8 dzaMateo. Kana taivhurisa tobvunza imi munoiona sei? According to this scripture zvaMwari hazvibhadhariswi. Poresai vanorwara apfana. Mutsai vakafa vanapita. Natsai vana maperembudzi. Ruramisai nekunatsa vane maperembudzi. Buditsai mweya yakaipa. Dzingai madhimoni. Kureva kuti madhimoni haana kurambidzwa kudzinga. Dzingai madhimoni. Makangopiwa henyu. Zvikanzi freely you were given, chingopai henyu. Freely you shall give. Isu kana tavhura yakadai takuchibvunza kuti bhodhoro remafuta raiswa price nekuda kwei? $20 eka 200 mils kemafuta wanamatira iwewe. Kabhodhoro kaplastiki kari kuita mari, kastika kane fesi yako kanoita mari, ko mafuta acho ari mukati anoita mari, ko simba rawaisa mumafuta roita mari.
bhizinesi rekutengesa simba raMwari makazoriwana pavhesani. Aiwa, inga Pauro 1 vanhu vakapora vagumanisa hengechefu yake pamuviri wake ikagotengeswa here hengechefu yakabva pana Pauro. Jesu akazora mavhu mate, akazora masejara risingaone rikaona, rikagobhadhariswa here kuoneswa kwarakaitwa. Unoziva mukadzi uya yabuda ropa paMark chapter 5. Ira mukadzi angadai akabudisa pachero kuti Jesu anobhadharisa. Because mukadzi uya akabata Jesu vasina kuita appointment. Jesu akatozoti kuna Peter, pana andibata simba rangu rabuda. Vana Peter vakabhonga. Zvikanzi munogoti mabatwa nekuwanda kwakaita vanhu. Zvikanzi aiwa handina kubatwa zvokungobatwa. Pane mabatirwa andaitwa anobuditsa simba. Mukadzi ndo paakatanga kunyara kuti andingaramira kanya. Zvikanzi ndini ndakubatai. Ndichirwara nekubuda ropa. Zvikanzi kutenda kwako kwakuporesa, enda nerugare. Jesu angadai akati, mama dzokai, ndandakanganwa. Mama musina kubhuka. Unai Judas, tuhamari waperisiti. Unera Jesu vaoko. Tiri kuti isusu dare rakanaka. Rinotipa mukana wokuziva kuti akatumwa chaiye ndiani. Tokwamarange vouyawo nemitambo yavo. Tobvunzana. Kuenda zvingorora vana vakadzi vakuru varipo. Iye mweya wamina anongokuudzai vana kuti ndo vamunofanira kuroora. Adi